muke baba murise wangu komongo ndiripo wangu moja isirana muri murise china na tonde Thomas Kanongwa ndakabarwa muna rakajani muno mumbare Thomas Kanongwa ndiri pambudza saka njana ndikeva mwana wa Joe aigara mukuchenjera kutozokuzi and Joe atmunodza ngoita zvekuona utaura kuti ngawakiwa nesitani hanzi kukwidza kurume. Alright, abo sorry zvenyu maviewers kapamwe pacho tikataura makoma vanorema ka saka unofanira kupeta muswe obva wadzikama kuti udzidze ndinotwa Thomas Kanongwa vakawanda vanondiziva zvavo mubari muno stage name Big T unoimba artist hip hop artist hatizoita zvana bring forward tongoiti neimwe style yeculture tinge tichitoita we don't just sing ngoti tida kufadza vanhu vanoita tizoda kuti zvikonekte nesoul nemwoyo zvese kwamona chenzwa chii kuti aiwa zvishiwa pane something chakaita chagadzirwa music message aisengodhanza no inini ngore message every time vandowana beat nechimweta message I only do message Big T. Yeah, I'm Big T. Yeah. Why not you go? Panarira. Oh, high school. High school under parents house in town. Asumba kwenye mune mari. Kumba kuna mari. Rent house unocho. Baba vale tumari. Ndara kwangani. Ndara mcha. Oh, arikucha. Ndara bigile. Mdara Joe Kanongwa ka ndini mwana wako ka vanomuona mdara pepa tetaura tisembo kuti muchazozviona tichiitika nhasi ndinamukoma tiri kufamba stage by stage. Peace to you mdara. Ari mu-UK. Ari pandikigaba. Saka studio yenyinonzi Pending Lifestyle Records. Pending Lifestyle Records. Iri Messina, but Messina Joburg, yeah. Messina, yeah, just after Bodo. Just after Bodo. Don't go. Don't go to the match. But I'm just shifted to the Amnon Town. Magawanda say that producer. Producer wangu so far is way big good. Arikuindia kuchikoni. It's my little brother. Akaenda kuindia nandane mandi so far tisina kuonana kuchikoni. But soon anodzoka. Handisina munhu anokwanisa kuuya achiproducer chidai. But equipment everything sorted. Oh. Yeah. Musazobaka mabhitsi pa internet because azikunowa nokomplete. Mabhitsi atiripo. Isi tinoda tobika izvo zvinembire. Saka tizoziva kana vekuchando vachitaumbira kana vo vachizviridza kune vangu vari kuita izvozvo but zvoda kuti mamelodi zvowakati problem neta maartist mazhinji maartist mamwe azive kuti maentertainer kana kuti vanenge vari maprofet because isisi kumaartist tozive kune maprofet kune maentertainer kune vanongoimba zvisina basa ndii saka vanhu vazhinji muno muZimbabwe vari kunakirwa nekutambisirwa time isusu tikakwanisa kuti tichinje mumwe munhu upenyu hwake achinzwa music tinochienda kumberi. Before music chinoita kuti ise mari before music munhu unofanira kuwasela music yekutise mari wabva mazviziva music inoisa munhu paspotlight kuti munhu wese akude nemabhosi and stuff ndopaunotanga kusara uko ndokuya kunoita mari saka usapinde mumusic uchitsvaga mari pinda mumusic uchinoita zvekuimba iwe unoiwana sei mari haini ndirasena uko Zimbabwe ndiri mundaraunda yematraks. Oh, that's what it's called. Saka zvako zvakarongeka une mari kutotsvagawo hauamboshisha kunwa makotsi akutotsvagawo kona ndisadzitengera mukoma madhinox ndamuona hazviiti handizotadzi kutenga ukoti mukoma ndamuona. Saka munoshanda muri vangani? Vakadziwa nditiri 10. Ndine mwana unzi Chimuma Production chimoko ichi akaenda paFacebook unotonosecha umona Chimuma Production ane mashows atechiposa ndopecha teshandisa
apa kwaita ma-artist atinawo 5 kuna Jerryman, Alpha D naYatman naDoti naTizwe ikoko vari munesina but maZimbabwe. Jerryman asiro ndinawo mostly zvizvi ndinotogadzira Jerryman stuff mastaff ake mazhinji ndinitomiseukazosesha mashow ese angatosopa tinaitira chimanomesina ese aita pambanosina akuita mashows Jerryman ndizvo zvakuno akauya kurozitirino ane muzinomeno wavo akabomnemana watunogara muna rakajani kuna rakajani ndo rakajani naye kuna rakajana madzimaba madonuts pakuna tikuona paroma panonaka papo aripo madonut achiriko madonuts madonuts aya wavaperi madonuts anobikwa auta mari madonuts pasi ilota $2 aputa $2 alright vakarowa neinflation aiwa zvakabva zvinodhaka hauzoramba uchisa mari iri shoma vanoda kuti wanziro zvinhu zvacho zvinongoti zvifute stuff but apa ndangonzwa uchingotaura kuti mudhara momzekuningelinohaizoitezvishososana chingoti madriga ningova vasimbiso makadikwa methomas manjenjenje eka tiripo ndina mukoma Madminox masista anashanti nanagogo kana muchiona ndina mukoma tamboitwa interview kuti zviite 10 pasocial media munobatika Instagram unosearcha official Big T ZW on Insta, same on Twitter. Pa TikTok it's Big T Gang, and pa Facebook it's Tanaka Kanongo. YouTube is the official Big T. Spelling a Big T. So it's okay. It's official Big T Akabata and official Big T _ ZW on every platform. Chiwapeka madetails kana Gmail kana boss phone yamno chense yekuno kana phone yamno chense le South Africa for that sort of asaza katika sana le lens mpaka mrodi hizo aiwa big up walafe chatenga kuma kosi papa aiwa makosi notengo naita bomba aiwa bomba